Makasimba here Sekuru. Alhamdulillah, ndinosimba makadini. Aiwa, tinotenda. Vari kuuya here vazukuru kuzobatsirwa nematambudziko akasiyana-siyana. Wallahi vazukuru vari kusika. Kubva nzvimbo dzakasiyana-siyana vazukuru vari kuuya panapa shuwa. Hapana kana dambudziko pari zvino so tisati taona dambudziko hapana kana chatiri kuona chakashata. Vazukuru vari kuuya. Handiti. Tinotenda. Remember last time takamboita imwe nyaya yaSabina akanga abira mumwe munhu handbag yake. Makazokwanisa kuti adzoke akazopupura hongu kuti ndakaba. Vari kufona here vazukuru vari kubirwa nekuti vanhu vakangoona Sekuru vachigona chimwe chinhu ndo chinobva chanzi ndandiko. Ndingataura zvokunyepa. Vazukuru vari kuuya. Zvokuti padei vane matambudziko vamwe vatobirwa mutaundi chaimo vanofona kuti Sekuru tabirwa, Sekuru tasangana nechakati. Saka vazukuru vari kubirwa nematambudziko ekubirwa varipo kuti zokutamba vamwe vakutobirwa dzimba mudzimba chamo munhu akarara. Saka wallahi vazukuru vari kuuya vachibatsirwa zvavo. Kuuya vanogona kungouya chakakosha mari dzavo dzika. Ndo chinhu chakakosha mari dzavo ndo yatinoda. Saka aiwa vari kuuya zhinji vacho mane mari dzavo. Aiwa hatina dambudziko nazvo asi kuti vamwe vacho kana pakadai vanotaura kuti inini handidi kubuda paTV. Ndizvozvo kwako paTV panobuda nemunhu anoda kandi anotobuda. Asi vanoramba buda paTV but ivo akazoona paTV. Ndizvo zvinoita. Handiti. Sure ndizvo zviripo. Handiti. Nopakanaka Sekuru tatarombora kanaka kuti nhasi pane muzukuru wenyu akabirwawo futi. Regai tinzwe kuti zvakafamba sei kuti azotudzawo nyaya yake kuti aiwa inini pandakabirwa ndakauya kwaSekuru Achapola zvakazodii makadivanje tiripo yedu nkomaSly makadini. Aiwa ndinofara imimi kuri sei kunobviwa. Aiwa kunobviwa kwakanaka. Handiti makaba here makabirwa chini. Ndakabirwa nkomaSly. Makabirwa kuti zvakafamba sei. nkomaSly ndakachanga ndafonera Sekuru maybe 2 weeks before. Pandataura naSekuru vakabvaundiudza dambudziko rangu. Handina kunonokerwa nekuti ndinotsvaga tiketi. Ndikabva ndamhanya kunotenga tiketi. Ndichibva kunotenga. Ndikuenda kupi tiketi kublawa? Ndokuuya kunoona Sekuru. Muchibva kupi? KuUK. Kubva kuUK. Ndichibva kuUK. Saka ndakabva ndatora passport yangu. Alright. Makatanga maita dare naSekuru pafoni. Ndaita dare naSekuru bva takaita dare kuti ndabirwa. Exactly. Dare ngore zvivo zvinodza. Ndokubva tapedza naSekuru kati Sekuru matara angu mandiudza but handa kuti ndisvike panzvimbo. Sekuru vakati aiwa uri ikoko ndinogona kukutumira mushonga muzukuru zvakaita. Ndikati aiwa ini Sekuru ndagutsikana ndiri kusvika panzvimbo. Following week ndakabva ndatora passport yangu, phone yangu, zvese everything. Vanaenda pana agent kunotsvaga tiketi. Ndapedza kutenga tiketi rangu. Kwatinokwirira train pakati kune kamupambo. Ndakabva ndabuka taxi. Kuti ndichingopedza kuona ndapinda mutaxi inondisiya kwanaini. Mutaxi momo ndo mandakasiya zvese nkomaSly handinotaura nyepa. Ndasiya zvese ndaburuka taxi yaenda. Ndakabva ndarealize kuti zvese handina. Taxi yanga yakatakura ini chete isi my individual taxi. Yanga yakatakura ini ndiri one. Ndakabva ndaudza murume ndikati taxi yanditakura ndifonerero ndasiya passport ndiyo iphone yacho yemukomaSly. Passport zvese zvasara pai taxi momo nefone everything. Vecompany vakabva vabata driver uya. MukomaSly pakanga paine basa. Murungu vantu mangarumboi. Driver wemuArab. Vamwe varungu vari pakati nepakati. Varungu. Akapopota akati ndiri munhu webasa. Handitokwanisa munopira vanhu vakawanda. Kana ndatokwidza mumwe munhu zvinhu zvako ndofunga zvatobiwa. Ndikati foni yangu ndikutoiringa iri kuringa. Zvanzi pamwe nditoringa iri kuna someone. Ndikati please ndo mune DRP rangu. Handina kana chokufambisa ndo mune tiketi. Ndo mune foni. Ofuchida ndine foni ndengotsvaga pama-emails angu foni tiketi ndaita sei? Ndaiwana. Sio kana ndikawana tiketi ko DRP riri muzvikwama. nkomaSly akaita kunge akagarwa nemweyo tsvina driver iyoyo. Ndokubva ndati Sekuru Chapora vai vakambondibatsira. Fona again kuna Sekuru Chapora.
bunza imbuya wakagara apa aifona ngiri kuna kuchapora like mukona mbuya wakagara apa wakaropa fatu avaigine foni yemunhu wakabva manyani foni kuna sekuru zvanzi sekuru muzukuru ndikasekuru zvese zvaenda ndaitochema ndichitosheka miri wangu zvikanzi nasekuru ndibate mangwana makuseni kuseni zvechokwadiwo ndakabata nenguva dzandakanga ndataurirwa ikoko kwedu kudzinenge dzichiri kuti tsva ndakakwanza kumuka ndikafonera sekuru wakati kuti ndipe zita rako vandavapa ndikati sekuru muri kunditi henyu ndidzokere kuya sekuru akabva tidzokera munhu unosvika uchitowana zvinhu zvako zvese ndikati sekuru hamusi kuziva zvaari kupindura because akanga akutopopota saka munhu wandaikwanisa kucommunicata naye kuti ndidze kuti wazviwana vanhu vekukambani kwacho kwemateksi zvakana sekuru ndatienda mukopasira ndakageza tikati asi ndikasiye basa nezvandikupindurwa nemunhu uyu pandangoti rega ndiende it's about 100 km from kwandaibva nekwakanga kwandakabirirwa zvinhu apa ndanga ndatokubasa ndichisvika kwekwe sekuru Sly ndakasaka ndoita sei ndadzika pano panasirega ndiende kumba padhuze nepaakanditorera ndakamusvikira sekuru Sly akabata zvinhu zvangu zvandiri kukuudza it's like magic but it's live ndakamusvikira akabata zvinhu zvangu ndisati ndataura naye ndakanga ndatofonera murume wangu ndikati aiwa udza vanhu vekukambani kuti havasati vaisei vawana here zvinhu zvikanzi aiwa svika kumba kana wasvika kumba ndozera sei ndozovafonera ndikati alright ndichingosvika kumba ndakwanisa kufonera murume kechitu ndakabva ndatoona taxi yakapaka pai pagate driver yoyo aiti achitobvunzapo akabata passport yangu nefoto kudai munozivawo here mukadzi uyu munozivawo here mukadzi uyu saka inini ndakabva ndazviona chidzika mutaxi ndakabva ndadzika ndikati I think you are looking for me zvikanzi yes vauya nepassport iyo ndikati kuinga mairamba kuti handina zvikanzi sorry my friend handiri busy chichi ndikati sive kukambani vanga vachikufonera every day vachikubvunza kuti munhu ari kutsvaga zvinhu zvake mune madocuments ake zvanhu zvechokwadi mune DRP yako vaibudisa vanjepa ndikati thanks zvikanzi manje ndakanga ndatapa kadhi rako makadzi ekukoka unotapa ndofunga izi 100 pounds pazuva usina pin number unogona kutopinda mutombo totenga grocery kana ne 100 pounds akanga atapa 60 pounds ndokubva ndati ini chandingoda zvinhu zvangu sezvandidzosera izvi zvimwe zvese handitiorina kana basa nazvo ndotozoti rwendo rwangu rwasuccessful ndopa akati ndiri kukumbira kukudzosera 60 pound yako ndikati aiwa 60 pound handisisina basa nayo ndipe izvi chete ngoma Sly yakagodama andakwanisa kumutora foto kana nechibhati yakagodama kuti akwanise kundidzosera ndikati manje handisi kuda mari keshi ndokuchimupa account number pana muchimanya pa-ATM apo inonoita sei inonodisipotisa mari asi marambira ndakaita mari nekudetemba nekugodama ona murume mukuru akukugodamira kuti zviri zvisaumira musha munhu achakabviswa 20 pound yakanga irimo yakanga irimo mukoma Sly kana vanhu vachiona ka vanofunga kuti hatidi n'anga hatidi kuita sei asi otherwise kana wabatirwa sei zvezvo mukoma Sly ndofanira kutenda ndochokwadi ndabva mukufanirwa nasekuru zvakaramba zvakangodai ndabva mukufanirwa nasekuru ndakatumirwa ring rinodhura sekuru ndakavatumira ndofana nasirwa ne 3 days sekuti 4 days ndoti tisazenda kuti pedzi pane Mbavha makazopedzerana kuti chimakuonekana manje ndakatomuti thanks azvidi kunyanya kuomesa azvidi kuita uyo zvekubva kongo nyanya zvinhu zvangu inini chamaida kuwana zvinhu zvenyu kuti ndibva mafonera murume ndakatoti ndiseka chiburuka ndikati ndiri mwana waChapola zvechokwadi ndakati ndiri mwana waChapola ndikanzi my friends zvinhu zvako zvanga zvakandiomera hanzi ndaishandisa hangu asi ndandisiri comfortable ndikati pakuzosvika pakushandisa ndakabvunza zvichokwadi kuzosvika pakutapa kadhi iwo wairamba kuti handira zvinhu zvanga zvakatondiomera ndikati kodai wakachitora zvako 20 pound iri mumi wakandidzosera ka because ndakanetseka mukoma murume makazomboona kuti munhu ari pano ndisati ndatoenda kuna driver ndakatofonera murume ndiseka ndikati ari pano saka murume wangu anozvidza ndirofonera sekuru Chapola ndikati sekuru Chapola variko
ndikati sekuru chapora vaita basa ravo ari pano zvinhu zvangu zvese zvanzi uri kureva kuti achowo pagedhiri ndikati uyo ari pano saka musekuru makanga ari kubasa ndakuda kuenderera mberi kapangoti it's okay kubasa kwacho makazovafonera kuti zvinhu zvangu zvadzoka ndakakonfirm ndakavaudza kuti zvinhu zvangu ndazviwana havana kuti mazviwana kupi vakati ndakataura ndakati drive wanyu yanga ine zvinhu zvangu ene ndaitozviziva ngomasai kuti driver ndiani zvinhu but airamba unozaunzi kuramba kokuti unenge wakutosvika kumuti nei hamusati mambooneri kana iyeni information munhu wekuti waiti ukamufonera aya matsotsi ndo zvaanoita handipa ringa ndaitotya ndapedza ngosendirwa nasekuru runga mhepo dzakabva dzatosimuka ndakabva ndatumirwa ring mukoma Sly rima 5000 something rine macertificate aro sekuru ndikunyemera sekuru ring charo remumaoko 5000 rine price yaro rine macertificate aro ring handakona kwarakabva raingoti from America but rine madetails angu zvese everything hapana chandaishora kuti ndofunga vane pavaita mistake kundisendera hazvina kuti yorera futi nguva foni yangu nasekuru mbuya vanga imhanya nefoni sekuru ndizvozvo zviriko sekuru vakati ringi iroro rinoita rine mweyo tsvina sekuru vakabvandudza zvokuita pafoni ipapo dai so sekuru akatienda noripota kumapurisa kana noripota kumapurisa mapurisa akati une ringi rine chakaipa pamwe sezvo ari mazuva evhare pale anenge agononga angokutiwo ringi ndikati aiwa sekuru kana akave mazuva evhare munhu akwanise kutenga ichi ringi plus hatitoziva kwarabva harina kana adresi yekuti unoritena pakani sekuru bva wandishandira ringi reri ndarishandira ringi reri ndakabva ndabva kumapurisa sekuru akati taenda kumapurisa ndaenda kumapurisa ndadzoka mapurisa akatiita ndinochengeta tichatresa kuti kambani yacho ndeipi ndikati kumapurisa ine ndokwanisa ngokupa ibank statement yebhengi rangu muone kuti handina chandakapechesa pandadzoka kumba zvangu sekuru akanditi dai neringi zvandakanzi ndiite nasekuru manhero acho naiwayo mangwana acho in 3 days rakabva rauya rimwe same ring same company sekuru tiri kunyepera sekuru vakudzei same ring same company hatitozikanwa riri kubva kwati information iripo zvese ndezvangu hapana kuti ndodhauta kuti nderangu saka ndozvandiri kuda kungopupura kuti zvisimbi zvezimbabwe ruzive kuti kune ubatsiro aiwa tinoti ndavanzvadzi tinoziva kuti vanhu tinoona tikuita pfungwa dzakasiyana-siyana ongwana sekuru pamwe nemashandiro avanoita nevanhu vanoshanda navo pane pagona kunge pamwe pachizombokanganisika hatimuzvona pakakanganisika tinotaura panenge pagoneka ngatitaure iyo hatimazviona saka aiwa ndinotendawo netestimony yamatipa kuti aiwa sekuru ndakavaona through mukoma Roberts kana pandakauya ndi ndakakufanira musi wechipiri ndakatsvaya makanipa nhamba dzasi ndakaenda kugoogle ndikatsvaga nhamba dzesekuru Achapola nhamba dzasekuru Achapola kwatsvaga kugoogle hadzisi kudirect kuna sekuru Achapola dziri kudirect kuna mukoma Sly saka dzadirect munhu ndopamakabva badaira foni ndaitodhaira nhamba dzasekuru Achapola dzakabva dzandipa direct kwamuri ndakabva ndakafara ndakasvetuka pandakanga ndaitsvaga network ndakasvetuka ukanditi mother ndikati zvangu zvaita ndokuti ndazotongopedza takazobvapo ndakutotaura ndichitofamba ndikati zvangu zvaita aiwa tinotenda aiwa kana muchibatsirwa aiwa tinotenda nokuti ndochinangawo chedu chekuti ini ndakatobatsirwa ndacho kudai ndikukuudzai kuti pamwe handipo pano handiti aiwa tinotenda sekuru tiudze muArab makamita sei mamuri itaoni ipa manga muri kuyichi makamita sei kwesekuko chinendikuti isusu tinokumbira Allah subhanahu wa ta'ala Mwari kuti inzo airi kuchema kwemhuri yawo noti Mwari ndiye akasika munhu so musikana achema shungu dzake angane matambudziko ake secret yake so akati sekuru ndine dambudziko munokwanisa kundibatsira ndiri kunze kuno kurefu ndikati alhamdulillah tokubatsira musokuru wallahi shuwa ndakamubatsira time iyoyo ndamubatsira time iyoyo takataura mushe sekuru munobatika nguva ndikamuudza suka ndo right sekuru so kubva ipapo vatondifonera futi sekuru ndakunotenga ticket because ndakuda kuti ndite se nduye
apane takanamba minutes akutonifona sekuru ticket zvese apachisina chinhu chandinacho ndabva ndamuti chimbonozorora zita lako ndiwa yani ndobva taura saka chitendero chedu tinoverenga isi kukumbira Mwari kuti vatitungamirire pazvinhu zvatinonge tichitsvaga takakumbira so chinhu ichochi chakamupa kuti uyu semunhu ane shungu yokuzobatsirwa afane kushayiwa chinhu chake so Allah subhanahu wa ta'ala Mwari vanotendera kuti uye akarowawo nehana neshoko raMwari ndokubva unoti hatina kana kuchitora kana mushonga kana kugezesa kana chii angari kuAmerica indiri kuno kana nini andakatogara mudare ndichitokumbira so time iyoyo ndamupa zvokuita akateedza chinhu chinoda kunzwisisa kuti waudzwa chii so akanzwisisa haana kushora haana kuita sei handiti akangofanana nepapa pakabva kuAmerica haasi munhu anoziratidza kuti inini handiri munhu wamushe ndobva kuAmerica ndiri special anozvininipisa anongogara nevamwe sezvatengawo dispo handitika so tamubatsira kusvika ipapo akazofonedzwa musekuru ndiri kufara zvinhu zvangu zvadzoka alhamdulillah takangotenda Mwari tiva kuitira nyasha udzoke tibatsira nematambudzo shungu yangu yanga iri kuti zviri kumutambudza ndo zvati kuda kubvisa titane basa tiri padhuze so kusokuya kwake zvaigona kuti Satana apinde pakati apa akanyara Satana apa akanyara Satana akanyara nezvinhu zvidiki izvi kungoverenga kuti Mwari munokosha Mwari remekedzekai so unzwai shungu ndedzemunhu kuona face handiti wobva waziva kuti izwi raMwari rinoti chii so kunamata kwakakosha handiti nyangwe tikuita zvatikuita zvemadarasimu nemishonga hazvida kuti tikuisa mushonga kuti munhu afe kuti apone so zvakafanana nemuzukuru nasauta kuti akapona so pasina mazuva akanofanira zvakati sekuru surprise ndaona kwaya very good ring ndava namudza futi zvimwe chete zvokuti bata ring iyoyo usavhure ndobva amina kwamamines ndava namudza kuti tora sauti uzore mumaoko uvhure cardbox ring ndobva atora ndobva nditi tora foto unditumidzire ndione ring iyo akatora zve pafoni yake akanditumidza ndikaona ndikati ashiriki nakuda ring yakadaro ukabvuma kupinda paring iyoyo ukangotora kungoisa apa wajoina chitendere chisiri chako vanhu vachachema newe uchapedza vanhu hati so aita izvozvo zvansekuru alright ndoita sei ndikati enda unoisa kwakati iri kwere nzvimbo yakadaro sango zvikanzi ndikati enda unoisa ikoko kana ikata 5,000 ausiri watenga asi banda yakatenga enda unoisa kusango akanoisa chinhu ichocho kusango after some days futi ndikuona sekuru another parcel yauya futi fanike iyo pamazuva mashoma angatumira maringi 10,000 tototi 10 pounds 10,000 pounds ndinaro mufoni mangu ringira 10,000 pounds ring haasi murume wako haasi hanzvadzi yako haasi amai wako kungokutengera kana ingave company certificate inzvai imi munongopfeka maringa inzvai kuti akatenga ring necertificate kukosha ikoko but kukosha kwacho kwanga kuri kuti anofanira kunge ajoina aite gang leader saka andipira kusada chinhu chakaipa sekuru ndozvandapiwa ndikati no alhamdulillah chinhu ichocho sashandisa ukashandisa ipapo wateta poison vanhu vanochema newe mumusha munoparara vanhu so takamutuma futi zvimwe chete endonoviga futi ripoti kupolisi isusu pamutemo wokurapa atise mapurisa kunze tinoshanda nemapurisa nokuti ndio vanochengetedza nyika saka isusu tinorespekta mapurisa kuti vachengetedza kana anga mupurisa wekuAmerica kana wekuAustralia kana wekuEngland tinorespekta saka takabva taita zvinhu zvipi izvozvo taita izvozvo musikana alhamdulillah akazondifonera kuti sekuru nhasi itai maduwa emunamato yaenda akukwira nhasi takaona kuti alhamdulillah asvika achirarama arimupenyu nditone madezi 9 muzukuru shukura saka vanochuza sei sekuru kuti ringi pamwe pane munhu anogona akatarisa auzongonawo pamwe ringi yakauya pamwe mwakatiipfeka vanokuchuza sei kwave kuti wozongotumira kuti takutumira ringi kuna Robert Tafumani zvazvinoita ndezvokuti chinhu chinonzi shiriki mishonga yakaipa iyayati
auziye boss ivo vana vane zvavanoita Unopinda tinogona mapiri kuti nguva iya tinofamba topinda musupermarket eti munhu ane chitendere ichocho akapinda imomo yatoona kuti okay uyu ndamufarira so paviewing yake yakangofanana nakamera unobuda pachiso chake ubva toziva kuti ndiye anonzi yani saka ndafanga anoshanda negora anobva tokuziva kuti unonzi ningi chichichichi wototaura newewo zatopera handiti aiwa tinotenda vanhu ndaudza mashoko enyu kupedzisira muchibva muchivhura ring yacho vanoda kuti muivhurire ikoko vanhu vangazofungidzira kuti imwe vanobva maivhura mufoni macho mutiratidza muri ikoko kuti ichi mirai titozoisa kuti simudzai makanikira makatarisa kuno kukamera toni kana isinganyatsobuda tichazoisa ipapapa at least mukaivhura ikoko kundoti vanhu vabvaza kuti aiwa ndiyo chaiche takaivhurira panapa vanhu vanoti ndo maringi yacho kwete ring maringi 5,800 saka vanhu mashoko enyu kupedzisira nemabatsirwo amakaitwawo nasekuru Achapola kuna sekuru Achapola uye zvakare neruzhinji rweZimbabwe ruri kukuonewo muchipa uchapupu. Inini semunhu anogara kunze usapime distance kana wafunga kuti uyu munhu anogona kundibatsira iva nefaith ende usapime distance kuti ndo vanodya mari uyu angakwanisa kundibatsira ndiri kuroko iva nefaith ukaona moyo wako kuti ndo pane zambuko rako ibva watongoti ndipo inini ndakabatsirwa forget kuti it's how many kilometers from here to Britain but ndakabatsirwa zvinhu zvangu perfect saka kana pane vari kuonewo vari mudhuze ngavatapedze mari nekudyerwa mari kwesoko sekuru Achapola vari pano pamwe mimi ndimatobhadhara nasekuru Achapola kuti muzoacta sekuru Achapola ndivaziva sekuru Achapola ndakavaona Sly Media pamwe mabhadhara neSly Media iyo Sly Media nesikatomboiziva in person Sly Media ndikutovazivira pati aiwa tinotenda vanhu aiwa